Dhara kubika sadza mutauni Elias Chikwava abirwa mari inokwana itiyo $1,000 yakadonetwa naOlinda Chapeo. Mashoko aya tamarisibva kubva kuna Fegio Maruwa. Ndichikutambirai pano paHot News TV pamuchange muchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinonakidza zvosiririsa. Kana iri first time yakundokurudzirwa kuti usubscribe wotena on the notification bell so that pandodzoka nemamwe manews updates aupisa ndio munhu atanga maona. Ngadzoke munhau dzedu zvizive. This is bad, very bad. I mean, very bad. I'm receiving news. I'm receiving news from daughter Wamdara Elias Chikwava. Pane munhu atora mari yemuecocash yesandi pa yatorwa. Kune munhu ari kurana account. I mean, how does that happen? Handinzwisisa kuti zvinofamba sei, but mari yacho yese yatorwa, yese yaitwa naOlinda, yacho yese yaenda, yese yanga ichiiswa yese muecocash yaenda. It's sad. Varume muchanotsva kudenga, kwete kudenga chete. We are coming after you. We are coming after you. This is not right. This is not right.